by your loved ones represents their hard work and commitment to ensuring that you're all taken care of. That's why we want to ease their experience and make it more convenient. With Sasai Money Transfer, sending money from the diaspora is free and you receive the money straight into your EcoCash USD wallet, ready for you to spend and cash out for free. That way, you can receive money to help you alleviate the impact of the drought on you and your family, buy groceries, pay school fees, renew your insurance, pay bills, and more within a few taps on your phone. And you're guaranteed access to USD cash from any registered EcoCash outlet nationwide. Tell your family in the diaspora to send money with Sasai Money Transfer today. Let's fight the El Nino-induced drought together. EcoCash. Live. Yebo, yes. Welcome once again. Kuna watatu kumbutamba na baba. Tichiti susu. Hashtag. 8 June, Murume Wese, Collective Father's Day Celebration. Tadzugana ome baba panapa. Muriko here next Saturday. Aywa, tingashaye kufanana baba here. Tani maganti iti shainira pa maiza. Magarampa. Aywa, papaye, varura wangu waka wandisa. Ndaizo. Maizo taza upombo no. Ya, upombo no. Aywa, uko ndukwe boys. Aywa, alimantwewe boys. Uko ndukwe boys manje. Uko teti chita pachi boys manje. Aywa, and the dress code yasho ndaifari. Randa, atele razo amdete. Blue jean. T-shirt yako black. Uka zuruwa tennis rago. Tiofata kukanda mground. Ya utambe bora. We have tine pool. Yes. Pool. Tine slug foot. Goko goimu dzimba dzine maproblems kune vose vari kunze kwenyika yeZimbabwe vane zviri kunetsa marriage umo tiripo pano magweta tinodzifambira kusvika zvaita sekusvika zvana ari seko mukwasha wedu wezvimota nemi this week handina kumbata but hapa ndakwedzera kumbata ipapo ndofunga sekutaura kwatakaita kwikwe pa life bye ndopandakapedzisira but iri kupinda mangwana ndoda kunzwa kuti listi ravapo here aiwa tata titi mbova sei vachimbo celebrate nekufema then tozonzwa kuti zvakamira sei beautiful so tikuda kungotendawo ve eco cash sasai va partner nesu pane chinochirongwa anzi atisi kumira zvakatodzora pa eco cash nesasai money transfer pakutumira mari pamwechete kana kugamuchira mari kubva kakumiri tichiti free of charge makambozvinzwepi uri kumiri ikoko kwauri unokwanisa kutotumira mari direct to my eco cash wallet direct to my wallet mangotumira direct my wallet haona kana charge yauchapiwa ende ari ku receiver haana kana charge kungoenda ichako isimba rokufamba kuenda rokutumira nefoni mazano takurarama upenyu hwechirungu zvazvo kuti ndichamboenda bhengi kana post office kunotumira mari aivakutaka kuti cash out kapa pa cash out ipapo chete uri kungonoita cash out yako wakutotamba wakadaro handiti kana right pane munhu ambondibata panapa munhu yeanga ari kuto taura kuti ndoda kutopinda pachirongwa izvezvi right rekai timbate tinzwe saka vari kunze kwenyika yeZimbabwe tibatei vane marital problems tione pamwe chete kane kunzwa kuti munobatsirikana sei hello pa diaspora marriage complexities hello chete muri sei tiri right hangu makadini and right hangu shamwari kuri sei hakuna kuri bhovari sei ko dr rida Mainini chandu kuno kuchatanga. Handitika. Nimi makadini. Tinofara hedu ndafara kupinda muchirongwa.
Aiwa, zvakanaka, tototenda imimi, ndimi mafumo bata kuti kuita kuteya chaiko kuti nguva dzichingoti gedzwe muchibva mafona. Mafona, Ana ndakaita kuteya, ndaingotya kufona, but nambotega nimbo ask for advice. Alright, it's okay. Tobatsirana sei? Tete, I've been married for 8 years. Okay. And like patinogara, people see us like this perfect couple, everything's fine, zvekutoti vanhu vazhinji like they visit us, kana kuti mwana ine party, they will say hande kumba kwenyu, makasununguka, vanoita kunge vanotowana like pekubatirira, and some of these my neighbors edu vakatonetsana, vanotouya mumba vachitogara pasi, tanetsana chakati, tichitovagadzisa and the likes. So even my sister, she's way older than me, but the thing is, I can't even go to her like for advice because na iya no toyo kwandiri. I'm the last born, but my brothers, my sisters, they all come to me for advice and all of that. Because vagati tari so ano to no perfect marriage and the likes. But it's not so ndinetsa wandina wekutaura, and I think my husband takes advantage of that. Kuti zvinhu zvese zvakati balance, people are good, chichi. Saka ndoda kubatsirwa panyaya yangu itete. Chekutanga ndechekuti when you got married, mwana wedu ane 2 years. Pakaita, I think 2 years, yes, pakaita lockdown around that time. So tiri lockdown, tisatakina lockdown. Sister yangu ndakabva ndaitora kuzimu, akanga ari munhuwo anga atobva kumarriage yake, ndikati, let me help you, chiuya kuno kumbodini mbondisarira nemwana. This time, murungu wangu achirumboti chimbo yakubasa and the likes. Saka chimbo yaudi mbondisara nemwana mbondisara nemwana. So vakazowana basa lockdown ikapera the likes. Murume waipa next door pedu. Ndobva anonyenga sisi vangu. Sisi vangu ine havana kundiudza but anyenga sisi vangu. Sisi vangu vakazoonekwa nemurume vangu because that time tanga tichori mu lockdown. Murume wangu anga asingaendi kubasa ndini ndaishanda. Saka vakazoonekwa vachibuda murume uyu achinopinda murumu masisi vangu. Aigara pa next door futi papa painga painewo mukadzi andaiwirana naye. Saka, hello? Takateerera. Saka aonekwa achibuda mu this next door. Murume wangu akabva andiudza kuti ndaona sisi wako vari umenda likes. Inini sisi wangu vakangondiudza vakanditi, bamunini zvavaita ndikati chii. Zvikanzi bamunini vaya kundinokera vakada kuti munhu ari imomo abude imomo. Why is bamunini jealous of me? Ndikati jealousy chii zvikanzi. Vanonditanga vanondichengera. Saka ini hana kunzwisisa ndakatoto zvamuita zvakashata mukadzi akazvizira the likes zvapera. So havana kuzoendera mberi nekudanana vakazobuda voice note manje rekuti ndakarona mufoni masisi wangu inini vakari player nemistake rekuti hanzi iwo bamunini vanobva vakuchengera kudaro manje inini vakangondifumura kune mukadzi wangu ndiri kubudisa ma-V11 avo handiti vaimbokunyengawo here ukavaramba. Apa ndisisi vangu apa vanga vari kuplaya voice note saka ndabva ndachienderera mberi muchiri player murume wangu ndobva ndamubvunza bvaaramba takambonetsana for a very long time tim lockdown imomo ndikadawo mboenda tikaita sei but it seems like my husband anocheata but the way he cheats anocheata ndingati zvakangwara like anogonodzidza machats ake ozongoona chat like recently ndakangoona chat yakanyonzi yemukadzi uyu yange kanyonzi aiwa ndakugara kwakati akutaura imwe nzvimbo but machats ake ese anenge adhilita kumubvunza kuti ko munhu unotaurire naye he doesn't say anything and zvapakawanda pakawanda paanosenda mamessages kana kunoziva reply yekungoti I'm fine but anenge ari munhu wechikadzi kumubvunza haatombozvigashire anotongoti ndangobvunzwa kuti munhu ari sei but ndozvibvunza kuti sei uchitamba nevakadzavo. And now, since I've been doing what I've been doing, they tell me, my sister, she's HIV positive. Although, particularly in the abuses, kuna no tester, kuna particularly rora ni mrumo, ati no vera tambo enda ku HIV testing. But now, recently, tangu tangu kati ngoe ndeo, tibo no tishino dini, dova tayi nda pesa panda itis kwa ni mbu zeva na wangu. It was negative. Even now, it's negative. But iye ya iye kazi ya buda, it is positive. Now, I'm confused kuti, mrumo wangu wanga wakarara na sisi wangu ino. Murume wangu anga vakatsva chirwere chinasisa wangu here kana kuti kune vasikanavo
and I don't even know to react when it's a young Abani Zorova to Wakakakumba. But I don't even know how to react to it. Jimmy Remakuns is a married young and not she and the Tombos did it. Couldn't go in Lausay. And what is your husband saying about my status yaki? An explanation yarupe. Arukundi tanzi ndaka maybe ntakatorora na zvakadero. So hanzi ndakaita sei? Ndanobvunza. Mati arikuti hanzi chi? Hanzi maybe takatorora na zvakadaro. Because havana kutestwa pavakanova. Because we never tested patakarorana. Takazoto testana manje manje patato makora tofamba. Sure. My nini ya muruguta uranya ndo inonzi classical. How do you feel izoji? People see you as this model loving couple. But iwewe wakabata nyaya zakadai. Zokuti vazhinji after discovering zvinhu zvakaitwa nemurume wako and more so ne result status yake, current status that is HIV positive, makanzwa say and how do you feel now after maita reach out kwatiri? Joke like right now ka ndinotombonzwa kuti ndakamutarisa so. Like, don't know what to move in at the same time. Don't you think I could see? But in any that post, there is a good thing about that. That's a bit of why didn't we test from the beginning? Because right now, can I get a good battery? Like he's saying, could see? Ah, the Kangu and Nasakadar. And it just did all put in titty. Could post a Kangu get a good titty or put test at that time? Can out in it Akatongo Pona or Atongo Pona like he always does. Anogara achingopunyuka muma scandals and ndinogara ndichimbata anongopunyuka nepadiki diki. So now, right now I don't know kuti nditi anoramba achingopunyuka kuti I don't even know dog, but even sister yangu kana nezuro paakasvika kunyatsa kutaura naye kunyatsofara akatosenza something kuti something is wrong, but andizo zvinomubvunza sei. At the same time murume wangu achiita mabasa ake saanoita. He doesn't even like it. Kuti anokushotesa kana kuita sei. Anenge atori loving, anoti akumba zvakanaka in time, anoenda basa pe anotokupoti ngatironge and everything, and it get achievement like something mumba. Anokutenda kuti it's because of you, this and that. Saka I don't even know kuti anenge achiti bribe like now takuplana zvekuvaka, but I don't even know kuti ndoenderera mberi here kana kuti ndoita sei. Right. Chinhu chokutanga, you seem to be hurt and nenyaya ye betrayer. Uri kufunga kuti your sister and your husband vaka ku betrayer. But chokwadi chizere atizive kuti the status yemurume wako yakabva kuna sisi vako here kana kuti yakabva kuni outside. Saka ndikuda kuti ipapo separate vanhu vaviri, your anger, bitterness, resentment, whatever should be focused at your husband, not at your sister, because the sister wako havana kukonfirma kuti vakasangana vakaita bonde vese nemurume wako. Asi akangotaura kune this boyfriend uyu wakazoona vakuplaya audio kuti ndava munini wako vachikuchengera kudini kudini. That's the only evidence that we have. But which was not presented to you, wakaiwana by mistake. Saka nini ndikuda kuti your energy ifokase pamurume. One, what you have been married for 8 years. Mune vana vangani? Tine two. And their status? Negative. Mukura nechi? Ane 7, 10, right. 8. Good. Saka, apa ndikuda kukubatsira kuti uone kuti could it be kuti murume wako you married him ari HIV positive or not? But from medical
evidence. Azviite kana anga asiri pa art, asiri pa chirongwa. Kuti vanava vaviri vese vaipona kuti vabude vari HIV negative. Like he is saying, kuti ndogona unge takarorana ndiri HIV positive. Azvigone izvozvo. Pau 3 wenyu, iwewe nevana venyu 2. One of you or two of you could have become HIV positive because of the time that you were exposed. Tenge takuti sisu, time ya waka exposwa to HIV is 8 years. And it's medically, it's a, in dweno zonze, miracle. Miracle, yeah. Miracle, chayo, yeah. Chayo. Kuti mese muri watatu, poshai wakana one. Poshai wavana wano warane tinoto opportunistic infections like an pneumonia, let me go further and I don't want to complicate, like opportunistic infections, poshai wavana wukura vese, vari okay pasina pasina. Ipapo ndopa noratidza kuti murume wako akazowana HIV. Along the way. Along the way, very recent. Along the way. Along the way. Because joku pakandiudza kuti takawana na zvakadaro handizi. Ndakabva ndamuti nurse advise me pandakandotisa vandiudza kuti ndakaenda kuna nurse like my counselors and advisor kuti no, the thing is muruma akanogona nge anga achitomwa mapiritsi kudhara. Actually, I was going to Ndakabva ndatora muruma wangu ndikati hande kuclinic tiende tese tinogara fatakumbira sister. Iye akabva abvuma zvikanzi hamusi kufosana igesi tikati no hatisi kufosana vatasvika vatitesa futi kechi 2 then vavaita zvese maprocedures vakati it's his first time kutotanga kutora matablets aya because takaenda kudifferent clinic itori kuende kwatoaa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 a
kuti akatochiwana along the way because dai akatorwara kudhara dog. Ehe. You see. Nesi akabva andira mbira zvikanzi it can stay mu body mamwe munhu like zvinotsiya ni munhu but it can stay up to 8 to 10 years. Munhu atori fine. Yeah. Saka ndofunga ndataura zvandataura nezvawataura zvakuda kuti now you your husband muchigara pasi mese muonesane and I don't know izvozvi ku clinic wakaiswawo here pa prep because you are exposed. Yes, nakaiswa prep. Okay, that's fine. If that you ever take that prep meds religiously ungave uchirwadzikana uri bitter but I beg you nemutsa wamwari continue to take that that's your and murumo wako zvakare andizive agone kuedeka here apa kana kuti it's sensitive togona taura ne ndambomu zvava kumfonera but hana kupika kondo bvazongoti driving. Oh, okay. Kudhara kana mama nje pandambo kufonera pekutanga paipa right now ndabva kumutextra message chotaura haasati avhura. Okay, so he might be driving for sure. Kana kuti somehow. Saka nokuti takuda kupinda yandinoti couple counseling where both of you should be involved. Totaurirana muchimbokurukurirana uchinzwisisa because kuti mufaite muchiti where how did he get it? Azvichakubatsirai. But we need to remove issues of stress and depression inogona kukubata iwewe wakatarisa sisi wako uchifungidzira kuti sisi wako vanogona kunge varivo kana kuti vanogona kunge vasiri iwo because of history yemurume wako wataura kuti you've actually found a lot of to my hints tunoratidza kuti he cheats smart. Yeah, he's a smart guy who knows kuti ndakachita ndakaita zvandaita go to the messages delete everything come home in time upwa mari dzese hapana chinoshota but ukachirova mashina neguns ake azomupinza now mudambudziko iroro saka he needs to be talked to
pa behavior yatinoti positive behavior modification kuti zvava zvava HIV positive like this what will it mean to both of you mune vana 2 chete koma kazoda kuita umwe mwana wechi 3 kana kuwedzera ichi iwewe are you willing to stay with the muri a discordant couple meaning iwe uri negative murume wako ari positive are you willing to continuously because marriage inei nokuti status dzenyu dzakasiyana munogona kurarama quality of life but after a series of counseling session dzinokubatsira imuri vaviri kuti mugamuchirane muzivane and musupportane pazvinhu zvenyu muri kupanzwa mai so I've just given you the package think through if your husband was here we could have roped him in takuchitanga kutaura kuti zvodini zvodini but mubvunzo wazobvunza kunesu natete kwati izvozvi tatichi plana kuti tivake saka ndodini ndodini go ahead my sister this is not the end of life inini pfungwa dzangu dza kuchongofunga kuti maybe murume uyo akutofunga kuti maybe I'm this desperate akangoita sorry kana kakumbira regererwa akaita anything we always move on in the legs but zvakutonditadzisa even like my mother's day akatondispoilo zvimwe zvezve but kuti ndiratidze kuti I'm grateful I'm thankful ndakatotadza chete ndakatotadza because Uchiri bitter. Yeah, very bitter. And also bitter plus in shock. Yeah. Kuti my model husband, even they say what in why you see your what people look up to you. Hey, people look up to you. You are the last born, but they say vakuru kwauri vanouya kwauri for help and whatever. Saka zvakukuvhundusa kuti saka ndainyeperwa makore ese here. Anogona achikuda the guys or individuals who are very loving who are loyal to their wives or to their partners but vane ka weakness akakukuchita yeah because imwe nyaya ka amen maybe kwangofunga kwangu but ini ndandichitomudza kutoti nini pane like recently pane akatakatanga kuita business re transport chitakura vanhu in the likes taatenga motikari so pataka tenga motikari iye akatoti ndaona ma clients andaona chichi ada kutakurwa privately chichi fatatanga kudini kutowirana private atangotakura this client so client waitakura anga ari pharmacist mukadzi nemurume vaishanda mwe chete vanga vatori ma pharmacist saka e aiti vanopedzana 10 o'clock and for sure ndotema vanovhara bhozi aimbopaenda kana mwana akakosora usiku and the likes tonotenga mushonga ipapo saka aivatakura like na 10 but ini ndakatanga kuita question mark because aitobva kubasa like na 8 upinamba apedza upinamba otomona munhu otoshawashawa otogiza then ototi ndakumutakura vanhu vaivai so zvakaitika 2 times ndichimuona achipinda mumba asina mari ndobva ndamubvunza inini ndikati ko vanhu vaunotakura mari yacho chakupa rini zvikanzi vachandipa mamandzenti ndikatogomirira mandzendo chitakura vanhu every day vadini wambokupa kana kuti pa weekly zvanzi anchetwa nemurungu wavo because murungu ndianondibhata pazvapera but ndakatanga kuzoona auya nemakeys epa gate vari mumarimoti ndikati ko marimoti ari kumadii zvikanzi marimoti andikumbira kuti ndimugadzirire ndikati ndokumbira kuti ukanzere that client umudze kuti havichakwanisika zvikanzi hausikunditrasa mina ndigomufonera ugoona ndobva apika foni yayo ndobva atora foni yake ndobva afonera this lady aitakura zvikanzi hello mukadzi wangu adotaura newe ndikati wamhanyirei kuti mukadzi wangu adotaura newe wadii wati hello unzwa kuti iye reply kachati chii ndakatomuti mufonere iye akuti hello mukadzi wangu adotaura newe ndikati obviously wakavhara iye wakatomudzokera mari He is not. Zvapera izvo zvotanitsana ndakafunga kuti maybe zvaita zvinhu zvese zvaita tagadzirisana in the likes I'm sorry chichi vanhu vandaitakura chichi vandakatozviona kuti pane something chachakuitika then this other day akabirwa achibva kubasa abirwa achibva kubasa instead yekuti munhu abirwa akabirwa foni
Instead of put abirwa phone iyo auye kumba chivedu enda abirwa phone kana chipinda pamunda jamurwa phone. He didn't do that. Akabirwa phone. Abirwa phone akadriver. Because na that remote and akiona namba muno. Akadriver ni that ne that remote. Akaenda kubasa kumskana uyo. Inindo vanda tarisa because iri pa card shake vanda tarisa. Vanda tona ari kuenda ikoko because they were saying to call him kuti ko vana wazotora here. Iya ka driver akaenda kumskana iye akabvaska vanosiya remote ndomusoka nosiwa remote. Asiya remote akabva amirira kuti vachaisa ndobva aenda vamuperekedza kumba kwawo as usual. Amuperekedza kumba kwawo he stayed there for about an hour. Ndobva auya kumba ndobva ndamubvunza akasvika kumba achiti zvaitika ndabirwa foni yangu fungi. Ndikati wabirwa nguvai zvikanzi izvezvi so patoni 30 minutes ndabva kubirwa ndabva ndatoya kumba ndikati ko uri kunyeberei zvikanzi ndabirwa foni ndikati ndakuona kwaaenda zvikanzi naiti dzosera remote yakati wasikudamba muno ndikati ora iti wadzosera remote what was it chaita kuti ubva ugara anadza 30 minutes ikoko uchiwamirira twapedze basa wopedza uzoenda kumba kwawo and stayed there for an hour ndatomboda kutora ubva but ndaishaya pajuice ndada kudreva ndobva ndaenda ikoko paurwaizobuda ikoko waindoona ndakamira panzi and then you explain to me kuti chii chiri kuitika because makuchenderana kumba saka ndakaona zvangu kuti it doesn't even admit anongoti I'm sorry nekungotora makizi vanhu I'm sorry chakati kwete kuti I'm sorry I cheated haasvike ipano yeah. Mm. Yeah, so I think you have been married to a guy that you didn't know. And up to now, wakutanga kuchimziva. Yeah, wake and maybe there's still a lot. Yeah, there's still a lot of singa tombo ziva. This is why ndangu daramba chitura mba chungoti, dai murumo wako. Even papa wate wanzunda mzomtumizira message ndugu driver. I doubt very much. He might not open. He knows kuti you were going to call us and he is not yet ready to be engaged in this dialogue. Saka imimi vanhu kuti nyayenyu inyatso kubuda chaizvo chaizvo. Tsvagai counseling muri two ikoko kana kuti muchida munogona do you have my business number? Morizotaurirana mondifonera you. Yes, ndinai. You make an appointment tozotaura off air. Tichionesana because murumo wako at this rate he is not going to stop. And nekutaura kwaita, when you look at a client service provider and a client relationship, yapfuura maboundaries okuti wakupinda mumba me client yako wakugara mo 1 hour. Yeah. Akapa explanation yekugara 1 hour. The first thing you're supposed to do, munaka kushira ndiwo mutanga kuudza. Aiwa, pagedza anga kagara. Achiite iwa pedza iwa. Ata ku deliver. Nani? Ndiri kuti a service provider ne client wakaona makutogara saka ma neighbors ya pharmacists vachiona motikari on a daily basis and they wauya makuita nyaya for an hour. Aipapo ndakatozviona zvangu kuti atonditora system but ndakatozviona kuti he cheated bandiche kuti dok atraure kuti I'm sorry I cheated anongoti sora hako nekuti ndakazonge ndapindiridza business nemunhu uyu kuteta like kutowirana nekuti ndakatora makiza kanyi chidozo mumbatsirawo chichi ndozvega zvakangondudza but ndikati apologize kuti wakachita zvinhu zvanobva anambochita kutochema nekutochema dhokuta anombochita aiwa is what we call chiko. There is a term like there is not gaslighting imwe yacho yakangodaro but imwe thought irungoya very quickly before kune vamwe vati kuda kubatsira ndekuti the remote yanga yasina kupuwa kuti agadzire the remote anga apuwa kuti at one time he could just come open the gate opinda and he will find the keys to the door woita zvakaita saka pandakukupa another area of thought. They are still dating, kana kuti they dated wakaita zvavakaita ipapo. That remote yanga singade kugadzirwa, anga apuwa kuti aite ichi.
it was fortunate or unfortunate for him kuti wakawana wakazoona remote angatopuwa kwese as an entrance kuti unongosvika kuvhura gate opinda then ma keys vanenge vakasota kuti unozowana pakai yekupinda mukati mumba. I'm sorry ndakuwedzera maronda pamusoro, but I want you to be more informed about the type of men you are married to and what you are going to unearth, especially kana mazouya for therapy and counseling. So mondibata. Mozobata Dr. Choga Kuserand. Thank you so much, Doc. Alright, thank you. Yeah, shakao. You need a movie, Ted. Movie, Ted. Can I just make that call? Munani friend yagi. Zvinga muremera. Takatoremera. Tirije. Vamudarikwa. Takatogara tese pamandifonera. Amunakuzotaura. Aiwa akana. Ndatotiregai ndikasike makaremera. Hello, Magadigo, Baba. Ndi Baba Ernest Mo. Ewo. Ndambe nchikutsvaga ipafoni yenyu musingabatiki. Ini ndinonzi Tete Tilda. Zita rangu ndonzi Tete Tilda. Magadiko Tete. Ndiri right mandiziva here. Ndakuzi right charisu. Right, ndatombofonera. Tete Tilda Moyo. Wongu Baba, ndatombofonera sawira wenyu. Kwa kwaita mabiko kana hii mdara? Kumbi. Kuleki chivero? Rini. Next week Saturday, mswa 8. Hai, mswa 8. Chokwadi mfunge. Mabiko kupemberera Father's Day. Iji? Father's Day, kupemberera vana baba. Oh. Saka mabhadharirwa akamese muri tuna amudari kwa kuti muuye. Sada dzenguai. Kubva natani. Kusvika na 12. Kusvika mafitsi. Kusvika kuma time ten. Mati kusvika nguva iyi? Ani izuva rese. Izuva rese. Saka i 12:50. Tinosvika kana 12:59. Why 12:59? 23:59. Panopera zuva racho. Just a minute before pa midnight, guys. Kusvika. Maita henyu totenda, totenda zvino. Koma. Pano kwamuri kutotenda. Koma ziva kuti mabhadharwa nani? I don't know. Vatiitira zvakanaka. Saka kwakamira semu chititaura zvese protocol yeko. Amai. Vana Florence vachakurongerai kuti muchafamba sei. Isu tikungoda munhu akapfeka jean rake reblue, t-shirt yake black kana shirt yake black.
Yeah, because we charge him. Na kwa ujeru wangu imama mtaulia zese. Anda muza zese. Ndato mtaulira. Kucha ajikiwa. Kucha tambo. Kucha itu wa shaka wanda. Eh. Aiwa, jote nda. Meno connection yacho kwa hengu ya nako. Ango tile gatite kuna moyo umwe moyo. Yeah, saka ndonya yacho mda. Aiwa mazita, mazita, tino sanga na mwararu mbatiri wedu. Choko adi mwararu mbatiri wedu, choko na inex Saturday. Choko adi. Alright, mta. Eh, starting time, matiji 10. 10, uongu? Ah, no, paga naka. Iri bomta. Mazita. Nice one. Ah, pane basa. Atimu yacho yese. Florence na Faith ama dzinyi dzika. Panenge patori ne basa shinu. Iyo mwandu kanzwana na chinzi anzi ndiri wangu. Ndiri wangu. Yeah. Hello. Hello, makadiko. Makadiko. Ndiri raita skana muriseko. Ndiri boa. Ndite murimangano chikisa. Shupi. Kuchikisa? Ah, no, excuse me, I'm going to excuse me. Say, say. I'm going to excuse me. I'm going to come out here, I'm going to come out here, I'm going to ndira chofuti angashingorida even hayo uyu kwacho ah ndita ndichazvinoita sei manengo yakareba zvakadi muri mesa apa sami 10 years to test Mune vana vangai? No one. Eh. Alright. Saka kuchikisa ndekwekwekwekuta. Iyo ine achinja, akasina kudaro, saka zviri kundichikisa. Oh. Oh. Ari saka ndikuzvandisese. Ari kupi murume wacho? Ari pone ainda kuchini. Alright, ko paninga ari soba unombotaura nae. Ndotaura nae but munhu ye kuti tajairana serekita ma friends ka. Mm. Saka paninga chingoseka one second to serious. Yeah. Chienda kwari ndoda taura nae handiti nae. Yeah, yeah. Teams kwe kuti. Ungarurwe nemurume uno unoitwa Chiri tokon Ska Hello Hello Achiwe yete Ore Hello. Hey, Magadiko Bamni. Anzi munochikisa. Ah, kuchikisa pakudi. Choko adi ndo zvataura. Anzi ah, murume wangu anochikisa, ndikutya murume wangu. Ah, kuyano mhanya kuti ndinochikisa kwamuri nasina ndudzo kuti ndiri shumba pakudi mhanya. Alright, taura ina Dr. Choko. Anzi maita shumba chai chai ine nzara. Iri kuda kudya munhu. Ah. Ndimuda ita sei? Anzi shumba chai chai ya mirira kudya munhu. Hamusi kunzwisisa. Alright. Mainini ari mukadzi wenyu aripo here pamwe mubvunzei takateerera kuno. Mubvunzei ngotaura nemudzimai wenyu ipapo kuti ndakuchikisa nei. Papi kanoti nei. Alright. Kwe mburu di mburu kuchikisa ndaita zego. Ndaita shumba pati. Ah, kwa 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 k
saka ndikundichikisa ndikushayitsi ndiye munhu andichondakaonavarorana naye here vatokutanga kana kuti amumwe munhu saka macharacters andingobuda ti macharacters zviri kubuda-buda inototo ndokuti zviri kundichikisa that's why ndiri kuti maashumu asi zvinhu zvese ndikuprovhaidha hangu zvinotarisirwa pamurume kana kuti zviri kuwanikwa hazvo ka aiwaa ivandega tikaroorana isusu to toro mukaprovhaidha mukaita seinge ndichida inini because ndi munhu wangu aindo zvandikwira kuti asi pabonde ndiri kusatisfy here kana kutii murikundiwanza muri kundida too much kana makadhakwa nemuchiita kuri wadoro pamunodzoka pepe moda kuti kwanzi kusatisfy kuita sei indoda munhu ari soba tonatso kuita zvinhu zvedu tiri soba kwete kuti even madzoka makadhakwa mubva ma saka manje tiita sei saka dokta inganzi nyaya hombe hereyi kana kuti inongoda vaviri kuana twadya ukatoona munhu apotera kunoitori nyaya ari kutotya hanzi nokuti pamwe paanomboda kuisumudza nyaya iyi nokuti imi vanhu hamui mutore serious nokuti ukama hwenyu hwakanaka mune more of friends saka munongoita iyeye kuandamaina nyaya yacho kanaende nhasi yabuda ari kuda munhu wake kana muri John ari kuda John wake wepakutanga aimuda aiprovhaidha asingadhakwe pamwe maino asi musiuya musina kudhakwa ende ipapo ndozviri kudiwa nani nemudzimai wenyu hongu mukatiko azomhanyira sei kunotsvaka wetatu but ini ndiri kuona kunge agona nokuti wakanzwa munhu akuti murume wangu akutyisa ipapo manje ndopaiyayo ipapo asi pachanneling yacho futi yatoitwa yacho yatondishamisawo futi ka because babamni kusikutika sekuti yaigona kutaura chichemo ichocho chetisatauya kumedia handitika todiscasa apa manje ndatongofutwa zvekutoti indandisingazvizive kuti ndiri kutotyisa kai right unoziva kuti chi orait taurai maine handiri kuti kuti hanzi munhu atanzi tine hama dziri padhuze kuita sei kuita sei hazvizi right nokuti isusu tikagadzirisana hama dzakudzogonatramasize nandisuda kuti munhu anyone amublame andinoona and its not like ndatanga kufollowa chirongwa ichinhasi ndava nemakore saka kwandiri sekuru choogana chete tudha inini izotori hama dzangu kwandiri nini ende vanotaura zvinhu zvinonzwisika mamereji achimabatsira pachima because ndikaudza hama dzako dzobva dzagona kuunganidza nehama dzangu zvinoita maissues hatidi kuti hama dzizovengana nenyayaidzo muri kupanzwisa baba munini pamwari asi kopa kumbototi tu ndiri sobva bichana 2 minutes idzodzo kumbondiudza kutino problem unongoshindiseka kambotaura kuti chii iwe unongoshindiseka hausi kuona kudzirisira iva ndisi kuramidzwa mwadore imwadoro iwewo chipota chimboaise maweekend sova nhasi so haukuva zvawaitawo zvinoita wontengera wakawaini kangutochira chimwa doro tiiza music tichita sei kwete kuti unozombopota wonditiza uita kunge ndokurambidza kuenda out handikurambidzi kuenda out but kana wadzoka kutadhimanda zvinhu because sometimes ndiisiri mumood then kana wakundisekaseka ndichitaura newe ka inde ndiri serious kuda ndonya kuseka se ndifanira kutanga kumudhuri like zvinoizvi kuti unditore serious ini one aiwa niraiuanzwa pane problem maona noti kuti inini ndiri shumba handimurikupanzwa kana kuti ndikanditauri nasekuru sekuru manzwa pane nyaya here apa kuti hanzi inini pamwe ndinenge ndisiri mumudhu which means munhu iye bonde totally haatorini aiwazviite zviri nani bamunini ndikuda kuti muteerere pane nyaya kwairi kubva ngatisabatirirei sentence number 4 kana kuti number 5 ngatitangei kwekutanga
urikumunzwa umwe wako ari kukurondedzera zvaari kushuwira zvaari kuda murume wangu. Let's be romantic. Seguru kuti ndingabva ndagona zvese plus handiti munozoti love inomachiwaka zvekuvasuiti zveudiki zvezviye nezva ata machallenges ari munyika anoaffecta one brain ka zvinoita zvichichinja saka zvekuti ndichava sweet izvozvo tikanyepetani kana kuti ndozvaari kuchemera baba munini kuva sweet koko because ari kutichi murume wangu achinja. So kuti machinjira uri kuita yari kuvhunduka nawo kuti this is not the man I married. Achinja akaenda kudura asi kudzoka ende bonde racho zvasiyana ende paunenge iye ari kufila kuti maitira unoita bonde wakadhakwa nemaitira unoita sobhaka zvakatosiyana. Saka in other words maybe zvazvo kuti ufunga kuti ha kana wakatodhakwa kazvaunenge uchiita ka hausiri iwe rinenge ritori doro. Ende inzwisi yayo ya ndoda kuti unzwisise chichemo kana kuti zvichemo zvemukadzi wako. Murume wangu handisi kukurambidza kuti unwe doro. Murume wangu handisi kukurambidza kuti uende out. Asi ndiwaniro nguva yokuti unonditengerawo ka waini wotenga ma six pack yako. Uchinwa mukadzi wako achinwa muri maviri muri kunzwa ipapo iyoyo inonzi quality time. Quality time inokuita kuti mubonde mudzokeredze rudo rwepakutanga iyo nokuti muchange muchitaura muchibatana batana muchiita sei kana zvatsawo ipapo ngazvitsve bhora ngatitambwe pakadaro kana wakuzobuda wakuenda kubhawa munhu ndaite sei iwe unotosiya munhu wako aita se atove boye ndako dzoka. But mazuva ano of late zvauri kutaura ndozvandakuda kudimbura hunhu iwo wokuti rudo runoenda ruchimachuwa zvakare handichazvigona. Ipapo muzukuru ndinokurova neshamu nechamboko shwete. Continue to love your wife the way that she wants to be loved. Nokuti iwewe uri kunakidzwa nekuita bonde ndiraimbokubatsaipapo sekuru. Ehe. Eh andi munozatiwo panoita vana vaviri vatatu mugodhi unoita uchikura. Ah yato. Aiwa, aiwa, ngatinzwe zvichemo zvake. Eh tabura munwe mugodhi unoita uchikura kasaka. Pamwe pacho unongori kumbotiwo cheroka vatimbokushandisa iwo lemoni kana kasipo kanoita kuti zvidzokedzane. Zvawakanzwa nenharo. Munhu anoita nharo ipapo. Saka iwo unenge uchinatsonzwa kuti hai hazvisi kunatsokuitawo. Saka handi muri kuona manje kuti inde akutozotaurawo zvangu bhozi inyedze kuti dzanga dzisina kunatsotaurika. Saka inde akutozotaurawo panapa manje. Ya. Baba munini aiwa aiwa mainin nyara aiwa baba munini baba munini chinzwa baba munini ines much is zvamuri kutaura zviri right handi muri kunzwa makunzi irafu matauriro acho matauriro amuri kuzviita matauriro amuri kuzviita. Ndoane ngakukanganisa muwenyu. Zvimwe zvese zvitsoke. Alright, ko baba munini, imimi nhasi chaemukaudzwa kunzi aiwa, hosi mugodhi wakura imini ndimi mudiki. Imimi ndimi mudiki, munonzwa sei? Kuti shafu. Ya mainini mbonya, mainini nyara. Mainini mbonyara. Aiwa chikutsira chimjao chachidiki tete, otikwanzi imini ndine mugodhi, mugodhi upi? Ngozvani ngachinyepa. Iwo yani chidumbu chikumedza chimwe ini nokamonza chicheva chema even nemugodhi wangu inga munongoda inga one everyday nichitodimanda nekudimanda saka sekuru choga bate munhu bite anzara zvina basa aiwa newe chabatwa chimbonyara imbomira tete vataure zvaumira imimi vanhu muri tuka makukwadzana nemashoko hezvo wakutaura kuti ane chidumbu chinochadzoka mukati makutokwadzana pachenyu muri tu.
Tisadaro. Eh, musadaro imimi. Mese muritu, baba mnini pakuti mugodhi, it's not right. Mai nini pakuti chidumbu chamedza chino. Mm. That is not right. Murikuurayana nemashoko emimwana muritu. Mese muritu, you are wrong. Papa, you are wrong. Yeah, no, it's... So, let's not put it issue. No, it is an issue. It is an issue, my name. It is an issue. Imimika, matauriro amurguzo ita. And it's not right. And I don't know that I am going to show us. I'm going to show us. Mashoran. Atanga kukanda mseve. Miraba imiraba. Baba mnini, dimi atanga. Atanga kukanda mseve. Matanga utumgoni. Dimi. We have had to say, imagine wataura watikana akakuberekera mwana akavaviri vatatu eh panobuda mwana but mwana akasika nengo dzemadzimai kuti dzinodzokera panzvimbo pasina kana zvimwe zvinhu zvimwe zvinozokonzeresa makensa izvozvo. Let's be honest. And it is a kuwadzane nemashoko apa mandikanganisira vazvikuru. You have got to apologize to each other. Nokuti mama uya nenyaya yenyu zvakanaka, but mazo masiya kutanga kutarisa nyaya iri panhandaura. Makutaurana zvokukuwadzana. Zvokukuwadzana. Am I mean what you just said it's wrong. Wakazvunzwa. Wakazvunzwa kupi izvozvo? I'm not sure what you're saying. Yeah, in fact, it's not a guarantee. But I will only say, even in this old Papa, of course, I will remind Babamu. Babamu, the Gambos. Mataura, chum, name Chitaura, sing a Mataura, my Japanam. Ai papa ndizvo zivo hangu pamwondenda akabatikana one pressure o but ndinotaurawo zviri nani hangu. Right, mese muri wrong. Baba mnini ndimatanga mudoti chiku mukadzi wenyu. Yeah. Taura inai. Pakukumbira regerero kana kuti aiwa nemashoko amataura hatisikukuudzirai zvekuita. Hatisikukuudzirai kuti kumbira regerero kana musakumbira regerero. Talk to your wife nemashoko amataura iwaya. Yeah, all right. Saka, you have no regrets about what you said. Yeah, and it was what I mean. That of those buddies, I got Pangamunano and all Kubatrika. I got it's okay. Kubatrika, Mantwasha Tataur, Kutimatauriro. Am I it? All right, go ear pass also, Serajita Rosso at our man's was.
zvinongonetsa zvinhu zvacho. Aiwa manzwa sei, manzwa sei. Kuti aiwa ndinogadzira. Kuti ndinogona kutowana vanhu vanondibatsira, but ndinodonzwa ini. Ndingotsvagawo zvimiyekera zvinoita kuti zvikudze. Ariko maenzichiko, maenlargement, watiwo. Patike zvine zvaida kumbobvunza makamboita girlfriend here. Zvinonetsa zvezvanzina. Chiwe here? Saka makadzidza sei kuti uyu wamugodhi uyu achii? Mamudzidzo ndichikurawo munhu achikura. Maybe ma body pattern anochinjawo here. Saka makazvizivisa sei zvekukombeya kombeya. Aiwa, zvinongowanikwa uchito. Pata handina. Ha, it's a good trust, but okay. Come soon, it's fine. I see him. I don't know who they say, yeah, you can do it. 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 Yeah, but no, it's okay. My name? All right. It's okay. Number dzenyu tiri kudzona ndichakubatai like what Dr. Choga said kuti munhu masikirwa akaitaka pane zvimwe zvinhu zvinongogadzirisika naturally zvokuti mukada kuzoshandisa zvimwe zvinhu zviri kutaurwa kandopa muri kuzoona vanhu vachiita matambudziko emakensa echibereko nezvimwe zvinhu zvamunoshandisa Alright, it's okay. I'm sure chakubatai kuseri tokupai ma advice. Chaiwo ari medically kwete zvekushandisa zvimwe zvinhu zvinokwadza. Problem yangu inyika. Ndekuti handimukona problem yandosangana nayo ndekuti ndikareza issue handizi. Iyo bataka kumhanya kundiudza mashoko anorwadza. Issue yase nyaenda fonera. I know. Chichemo chenyu tachinzwa. Mainini vachataurwa navo kusera. Alright, hawa. Ko imimi chenyu muchaita sei? Chichi mabiazi. Mabiazi here kana kuti. Zvemabiazi ndezvimwe izvi muchazodila na sekuru Choga kusera. Zvamachakonzeresa noise. Chenyu chamabva mazodzoserwa musei. Regendi kumbire regerero kuti nyaya yacho itenge inoti inodzimurika bichana. Pane regerero rokumbira, handivhara.
Kwawakuenda nezvawakuta inzwa inga wataura zvakanaka kuti ndati titsvage vanhu vari neutral vasiri hama amai vake vari kufonererwa chii ungataurira mai vake inzwa unzweka ukadaro iwe waku disrespect isusu and also even amai uchazoripiswa unoripiswa onzi murora akazodai akadai inzwa unzweka kana wakatsamwa right now ka ndozva zvataurwa zvinorwadza ende zvinobhoa imbomira kufonera anyone until you have calmed down urikunzwa ndirikukubata just now tangopedza pandirikutokubata kuti ndinyatsotaura newe haufonera mai vake iwewe handiti inga wangoita zvakanaka wakati no ndatinitaurawo nevanhu vari neutral vasiri hama dzake vasiri hama dzangu handiti ka ende zvawakutaura kuti mwana wake ane musoro mhombe wakutuka mwana wanaita sei aita sei pakadai it's wrong. Aiwa. Chinzwa. Chimira ndikuti kubatsira kuseri then. Yeah. Mirati taura newe kuseri. Ndizvi badimutsiureyo iyewo. Aiwa, ndatiri kumutsiura kaiwobva wapindira. Chinzwa mai nini? Ndokumbira usatore phone rega tipedzerane naye. Iwe ndiri kubata just now kuseri. Hai. Ora ndikubata mupe foni ende ubva wanyarara iwe handichatauri newe pafoni ndichabata nendichakubata kusei upo munonditsamwira but again mupe foni tete aiwa aiwa zvawaita zvisi right ndokumbira usafonere mama vakanti hatina kukutsamwira tazvijaira ndirikukunzwisisa ndirikutokunzwisisa iwewe hana kana mbokutsamwira but for now don't call anyone don't do anything as long as wakatsama don't say or do anything because unozoita zvinhu zvauchazo regreta kana unozotaura zvinhu zvichazokupinza tozonzwa kugarirwa pasi nedzinza reso auda uripiswa of course zvawaitwa it's wrong zvinobhoa zvinondobhoa asi usatuke mwana kuti ane musoro muhombe cha alright ngauye taure ne Hello. Right, iwewe ka. Tora number dza Dr. Choka izvo. Yeah. Una unogona kudzinyora pa phone. Nyora number dza Dr. Choka pa phone pako. All right. +263 733 733 724 724 567 567 okay dzidaile itafani kuri kudzidaila kuti dzi save kwakakata dzinenge dzasvika ngoita tichitaura izvozvo ngo tichitaura dzidaile ya ungobva wangokata ai ndadzinyora paningiri ah no that's fine iwewe ngatibatane but wakanya big time ndapererwa Yeah, so why it's wrong. It's wrong. Nokuti ndiwe watanga kukanda zishoko. Unoziva azvidi kuti ushoropodze. Ingave iri girlfriend kana mudzimai wako.
asi tichataura zvedu kusere. Imimi izvezvi batai Dr. Choga inna mine ndiruva bata just now. Handitika. It's okay. Alright, yeah, hopefully we'll resolve your issue. Mese muri tichitoona kuti manyaya dzenyu dzakatsirisika. Asi munhu wacho mazvino. It's okay. Yeah. Alright. Mazvona tisari inyaya kuti munhu wacho mese muri tu. Mese muri tu mune problem ndosaka tatrega tite sei. Tikubatei kuseri tione kuti munobatsirika na sei. Dr. Shoka inda vanda topera simba ini. Ayo, topera simba chai. Ayo, iombe teta. Aya, zvimwe zvacho. Mashoko acho ya. Tinombonzwa nyaya idzi dzati kure. Ndatikane. Ngatimbonzwisisai kuti kunyangwe tanetsana sei mudzimba. Pane kamwe katauriro kuti mashoko atisingabva kuti ya anoumba ngatitaure mashoko anoumba not yokunyomba you want to degrade somebody amai vangu vaiwanzo tanzikana manetsana vanangu taurira naye asizivai kuti muri vehukama usiye pehukama Anyway, guys, we've come to the end of our show. Chiregeti mirre pano. Shaka umaregeti batane mangwana mangwanani. Pachirungwa domestic issues. Dok, please ngati bati wana. Ayo, ando funga chani nipata. And I think you akan chungwa nipata chete. Tofamba na. Alright. Ashna umira shaka na. So, guys, have a blessed weekend. Thank you. Every dollar sent home from the diaspora by your loved ones represents their hard work and commitment to ensuring that you're all taken care of. That's why we want to ease their experience and make it more convenient. With Sasai Money Transfer, sending money from the diaspora is free and you receive the money straight into your EcoCash USD wallet, ready for you to spend and cash out for free. That way, you can receive money to help you alleviate the impact of the drought on you and your family, buy groceries, pay school fees, renew your insurance, pay bills, and more within a few taps on your phone. And you're guaranteed access to USD cash from any registered EcoCash outlet nationwide. Tell your family in the diaspora to send money with Sasai Money Transfer today. Let's fight the El Nino-induced drought together. EcoCash. Live life the EcoCash way.